Vakaona namajarajaros vaiva vachikomplaina zvakanyanya vachiti aiwa this farm runonzi Precabe Farm aiwa riri kukonzeresa zvisingamboiti. Farm rinoita maactivities ekuti aiwa kurimiwe nyika iende mberi, haitwi mapolitical meetings kana mapolitical gatherings. Saka pana mashoko anobuda achinyorwa panapa aiwa nevakomana aiwa namajarajaros anodibva subscribe like turn the bell kuti tipinda paendo pake anoposta mapictures amuri kuona emazupco buses nematractors aiwa nevanhu vanga vari pagathering paweekend vanyora achiti infiltrator or informer says some of the Zupco buses which were bought for the parastatal company may have ended up at the Precabe Farm. There is a new Zupco bus parked at the shed, and I am convinced that some of the tractors which were bought by the state are at the farm. Ndo mashoko ari panapa achikomberana achiti ikuku farm ikuku kumbonyasa kufamba sei zvinhu zvinombonyasa kufamba sezvo atoona kuti aiwa this farm rautoonekwa kutonzi maybe mamwe zvinhu zvinotoitwa nemamwe maorganizations or mamwe maentities or mamwe maorganizations zvakutofanira kutopasa through the farm. Zvari kuchikomberana chiti mazupco buses estate pamwe chete nematractors estate anoonekwa akapaka kana ari pashed aiwa yefarm topitukamiri wenyika rinonzi the Precabe Farm. Mashoko anoita kwapana pana majarajaros ibodzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pecomplain yavo yaari kuisa panapa nyatsoratidza kuti aiwa ari kushungurudzika ari kubatikana nechiitiko ichi. Todzai mafunguro enyu pinda comment section medu musana subscribe or like turn the bell icon.